muri yaZimbabwe rigandiri vene kureba ndiri mukati mekureba ndiri mukati mekutsodzura kuti zvikitika madhimano senyika iro ndiri kutaura muri yaZimbabwe pandau dharendweyo pane chitiko chakaitika kuti pane vanhu vanochera nzvimbo vachibvisa majecha kuti pane zvavari kuchera mukati menzvimbo yakazoonekwa vana vaviri vakafira imomo mukoma Kebodo makomba akazongoonekwa vana vakafira imomo. Ndobva ipapo ndopindira munzvimbo yeNyatsime mune murume akaonekwa akafa asi aonekwa paanga ari mumvura akatozoonekwa kuti pamwe pachona munhu ane nzvimbo yaakatombodhonzwa kusvika anoiswa mumvura. Zviratidza kuti pane paakanokanganisirwa ndobva dhonzwa akazokanwa mumvura asi pane mashoko ekuti izvezvi pane vanhu vanokona kuita 5 vanoti ivo munhu uyu takamuona akadhakwa asi tamuona akadhakwa takazomutakura kuti tinomusiya padhuze nepamba zviri totinetsa nepaari kuonekwa kuti akazosvika sei apa isu takamusiya pakanaka mapurisa kuti basa rawo. Ndine nyaya mukoma KB yepamhondoro kunonzi kwakadhani yemunhu izvo zvokutaura kuno kwatiri kuita vanhu vakagova zvinhu zvake achirwara murwere asi veukama kutanga kutogova zvinhu chikonzero obvious ari kufa even kana munhu akarwara naye baba Isabel ndopa munogova nhumbi dzake izvezvi vanhu kutori nevamwe vakatopiwa zvinhu vakatoenda iye achiri akarara mpenyu. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yemumunda makazoonekwa makafa mhuka dzinonzi sambani kana kuti gwiba dzinokona kuita 6 munda panonaye mvura kutanga mukoma KB munocherwa munda zvokuti mombe chadze kurima nadzo ka munotochika michitoti dzinogona kukwara nemakomba kungodaiswa apa pane mwera kungodaiswa pane mwera kungodaiswa pane mwena kusvika pazoshedzwa munhu achinzizwa hatichakwanisi kana kurima nokuti kana tikarima chibage chichimera pachinomuka chakamera papa munda unomuka wakafukwa chimwe chibage chichifutsirwa chimwe chichicherwa pasi chimwe chifutsirwa nei nemavhu chimwe chichifutsirwa chimwe chichicherwa avachazivi kuti woita sei but zvakatozoonekwa mukoma KB kuti padhuze pemunda uyu paitori nevanhu nemwe magwiba aifuka zviye zvekuti rikafuka riri munda munomu rainobudira kumunda wokuseri rikakofuka kunoko rainobudira mwe munda wokuseri munhu akaenda kunobatsira mukoma KB achibva asvika kati izvo hazvisi kure izvi zviri kubva padhuze asi mamwe ese ari kufuka mukati umaya anenge akuita basa kuzadzisa but pane gwiba 1 rine mwena mumwe chete tikateya nokubata iroyo tapedza masports ende masports akapedzwa zvadaro mukoma KB ndobva vatenderera mana zvikanzi iri ndotanga richitsvagere tiri kukumbira tingoisa hoko paburi iri ndobva paiswa hoko kudaro mangwana kumuseni kumapasti 6 muridzi wemunda uyu achibva aenda kumuridzi wemunda waifukwa uyoyo ndobva asvika kati panapa handibvi kana musati mataura zvavakaita but chakanetsa ndechekuti munhu akabva panext door minda yava yakabatana zvakare akaenda kumba kwemunhu ane munda wanga uchifukwa akabata demo achiti panapa handisi kubva handine kwandiri kutema but handisi kubva panapa kana musati mataura zvavakaita kumunda kwangu ivo vana zvavakataura nenyaya yedemo ndokubva vaenda kumapurisa kumba hakusi kugarika kune munhu aine demo but mashoko ari kutaura achitizvo ndoda kuti mundiudze mutaure zvamakaita kumunda kwangu ine kumunda kwake hapana zvandosiya zvakaitika ndokunotora vanhu vemutema achibva uya garai pasi mutaure nyaya yenyu zvikanzi vane zvavakaita kana muchida izvo zvahandei kumaminda muridzi wemunda wakagadzirwa angasati asiya zviri kuitika zvikanzi handei kumunda kutaura vachibva nenasabhuku vaenda nasabhuku mukoma KB ndokunosvika rikutoona vari kutogamuchirawo nezvimhuka zvakafa zviri pakafukwa papa panenge pasaiti pachona pane zvimhuka zvakatofa zvinonzi magwiba zviya zvikanzi ndo zvinanga ndichitaura zvikanzi ko imiri muri kuti uye ndiye akazviita idzi mhuka dzemusango idzi sei muchiti ndiye akonzera kufa kwazvinhu zvikanzi anoziva zvaakaita muridzi wemunda achibvatira kuti ndapane chandiri kuziva ende panapa handizi kumira nokuti zvandakaita ndizvo kuti mumunda mangu maitambura mumunda mangu ndanga ndisingakohwe mbeu dzangu dzaifukwa nekufutsirwa pasi asi ndakatsvaga mubatsiri chete handina chandinoita mune chikonzero zvakaitwa muno muzvisi hapana chandoziva ndichatanga ndafonera mubatsiri wangu kuti auye azoona kuti zvaakaita ndo zvakonzera ndikufa kwezvinhu izvi ndokuvharwa pasi achibva aenda asi nyaya iri kunetsa ndechekuti vamwe vagari vari munzvimbo vari kukombolena vachidizvo kumaminda ikoko hakuchafambiki nokuti zvipuka zvisi zvezvo zvakaora mukoma KB zviri kurwa hazvina kubviswa asi mubvunzo unoti ko baba ava
vakaziva sei kuti kumunda kune zvaitwa ende sei vakaenda kumunda vachititaura zvauri kuita zvawakaita ivo vasati vaenda kumunda vakazviziva sei ko kana pane zvaakaita ivo vane ukaba papi nezvinhu zvemusika zvemusango zvakafanana nemagwimba kana kuti sambani muri yeZimbabwe muri kuchinzwa ndechekupichi pano pamondoro mondoro asi pane connection here ndo patisingazivi kubva kumuridzi kusvika kuzvinhu zvanenge achishandisa ndofunga pane connection pane zvinomuzivisa kuti pane zvaitika because vasati vaenda nga kutopopota taurai zvamaita taurai zvamakaita zvinhu zvatakaita iye muridzi chakagadzirirwa kumunda aisatoziva kuti ndo zvaitika right asi uyo anga kutokomplaina chakanyanya regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini vaterere manyama vanoti kudini 20 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje nditendereka muri yeZimbabwe deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni o varo ya vana pilo mumba iwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino ndinoziva kuti kwamuri munenge makachibata chikwenzero muri muna kumhanya nacho chikwenzero charemera dzinza chiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekuvereswa haiwa muri yeZimbabwe rega ndibva simudza pano richitizvo kwambuka sei paka mapindira papi silovela chiri kuti kudini kwacho kusilovela mukoba KB murandakadzi ari kuchema ndakaroorwa nemurume wangu ndokubva ndaita vana 3 Daniel shiwiri binifo wakachiwemba kumeneki yasha iri difo zadaro mukoba KB murume ndokubva pamba akugara nemwe mukadzi wechituka kuti girlfriend nekuti asati aroorwa kana kubvisirwa mari right mukadzi uyo haana kugara abviswa pamba pavamwene akanzigara panapa nekuti mwana wangu asati awana mari yekunovaka kumwe mukadzi uyo anoti iye nokushanda kuenda maoko ake akatombounganidza mari yokuunganidza zvidhina nezvimwe zvokuvakisa zvikanzi kwete izvi zvawaunganidza zvinhu vamwenezvi ende unopawo mai vako vadye mari uchiri mupenyuzi pane kuvaka kunoko uri muroora kaiwe unovaka kuno ndi zvaita sei murume wako aripo pano ndiye anogadzira nokuvaka zvese izvi kwete iwewe yako mari inonopa mai vako vadye auri kuti vafarewo kuti ndakabereka sei uchida kunovaka kuno kuiwe anovaka vana murume wako vanoti ndakaparadza zvandakandakaunganidza ndokuita vana 3 asi chinondinetsa ndechekuti murume wangu kubva ndichigara naye hana chaanondipa kuti gamuchidza maoko tiri kutukana here tiri kutukana here saka ndiite sei kana auya nemari kunyange kubasa anopa mai vake ndio vanozobvisa vachiti iyi ndiye mafuta iyi ndiye usavi iyi ndiye zvakati iyi ndiye mbogarawo nayo iyi Pullman selector Dorova mtumeni Pullman selector murume nemukadzi wake sababa name vanoronga vari mumba avana zvavanoronga vasesazvareka nekuna amai murume akauya nemari kunyangwe pei yekubasa anotanga apa mai vake ndio vanozobvisa mari vachipa muroora vachiti muroora apa utengawo hembe apa utengesa matenesi iyi ndiye mafuta iyi ndiye zvakati iyi ndasara nayo vaisa momwedzi avo muroora nemurume wake vachiri kugara pamba pevabereki yes ari pamba pevabereki akatanga aripo pamba izvo zvikutaura kuno kwatiri kuti murume hachauyi pamba akutogara nomwe mukadzi mwe kwaari kugara asi mukadzi ari kugara navamwene kumba kwavo asi kunyangwe ariko ikoko akada kutumira chinhu chinopiwa amai kunyangwe achiri kugara pamba zvinopiwa amai hapana zvinonanga maoko make state zvotenga zvaendiswa kuna mai zvozoya kumuroora muri kuti muroora akatomboda kuti abve pamba pavamwene atotenga zvinhu achida kunovake pake zvikanzi navamwene hapana kwauri kuenda hauna kwauri kuenda plus ati tenderi kuti mwana wangu anogara zvinhu zvinovakwa newe kana kwaunganidza mari yawaunganidze kutenga zvinhu izvi tengese kana unopa mai vako vadyiwo mari yakozvo anovaka kuno kumwana wangu kwete iwewe saka aunza nyaya kudare ndiani muroora ari kuti kudini ari kuti handisi ndizvinoitere ndakaroorwa papi handina madanha kana kuronga zvandinoronga nemurume wangu zvese zvinotanga zvaenda kuna amai ndizvo here kuti ndinorongerwa imba zvese zvandinoita muupenyu hwangu zvotanga zvaenda kuna amai ndave mukadzi wechitu here ndiri mukadzi nyina navamwene here ndiri pabarike here navamwene nokuti zvavanoitwa ndozvinoitwa vakadzi vemunhu
zvakaoma 0713938538 pamondoro papi chaipo ndinonzi madzibaba Innocent ndiri pano pa Eastview kuri seko ku Eastview nasi ngapinde makadhanu makadhani makadhandanda makadhani ya zvakaoma baba vepamba pari kugara muroora uyu varipo here vapenyu here vapenyu varipo Kanyemba na Bozho icho chihombe chinoda ndimi dzenyu blessed pachitungwiza apo ita Bozho adane zita rangu katatu hanzi anonzi mukomana anonzi blessed ari kuchitungwiza blessed yes slovera vamwene avo imharadzi mashoko avo havake vana vane hutsinyo maonero angu vari kuita mwanakomana wavo murume ko daka ravo nemuroora nderei kudzakamboenda kunoudza hama dzemurume wake ari kutaura kuti ndine vandakaudza but vazhinji vanenge vachiti atizivi kuti enda kuna nhenge naune vachita senge vari kuudzana kuti ukaenda kwa nhenge vakawanda vasi kuda mashoko pachena vari kuti kana kuti enda unoripota kana kuti enda unoudza munyai wake asi iye ari kuti idzi pfungwa dzangu ndisati ndine kwandaenda dzimwe dzenguva kwandichaenda ndichanzi wakanganisa waifana kuti enda ndokusaka ndatanga kuti rega ndiende kudare rega ndiende kuZimbabwe indibatsire ndizive pekutangira nembe kuenda nokuti maonero angu ndiri kunasa kuti ndiri pabarika naamai which means inini pachangu handiri zvikurunga nemurume wangu ndinotorongerwa naamai achitaura nemurume wake anoti kudini kumurume wake hakuna mashoko atorina kana nguva yekunzi ita zvakati anenge atopedza kutaura namai vake kudara amai ndivandozosika vachitiita zvakati akakumbira china ntonzi wodati ndichaudza amai vanozva vachakuitira akataura nemurume wake kuti ndiri kudawo zvakati unzati okay ndichaudza amai ndichaudza mama mwana uyu mukomana uyu akura sei kana singakangarisa anogona nguva 34-35 years vane vana 3 ya mukadzi wokusolobera uyo ngangozvibvira pamba aende kumba kwavo azviitire zvake ega ndinonzi madzibaba Daiki pagweru zvinoita here baba Isabel baba tikangoti 2 minutes takutoenda tinogona kuita misha 20 paupenyu hwedu isokwadi zvakawanda zvinotanga vabvunza vamwe toita sedzimwe dzenguva zvinhu zvinotodarika mutaurirana icho chokusolobera icho amai avo ndivo vakabata imba yemwana uyo kusanyara uko asi muroora uyo kana achikwanisa nganovaka kwake kana murume asi kuuya hanzi kana murume asiri kuuya wotangira ipapo handiti mari anotopiwa navamwene chasi chataura chese chinopiwa amwene kana kati handina mari yakati andonzi taura namama ende mama dzimwe dzenguva dzinongotopiwa amai iye asingatozivi unzi baba nenge vatumira zvakati izvi saka wanzi ndikupewo izvi obva vapiwa saka iye ari kuti hongu ndogona kupiwa mari ndogona kuita zvandikuda zvese but ini pachangu ndakatouyawo pamba ndiri mukadzi anotonzi ava amai ndiwo amai veapa kana zvese zviri zvokurongerwa ndiri amai papi ndikada kubva zvakare ndiri kunzi haufaniri kuti ubve panapa ndo pamba pako handichazivi kuti ndakavinga murume uyu here kana kuti ndiri zvimwe zvandiri kushandiswa uyezve naamai ava timbori chii nechii ivo ndo vaumwe mukadzi here paukadzi wedu tiripo tu kana kuti ndivamwe baba vepamba vatezvara vari kuti kudini baba vepamba mukomakebi ndovanaida kutaura ndikuve kuti ipapo kana mukasvika ipapo nemaonero andakaita amai ava ndo vanotaura nekuita zvese ndo vanotaura nekupindura icho chokusolobera icho amai avo ndo vakabata imba yemwana uyo kusanyara uko asi muroora uyo kana achikwanisa nganovaka kwake kana murume asiri kuuya wotangira ipapo Musa James Majagada Alec Gweja Victor Katiyo Nobert Chabeta bosi Ranga Mashonganyika bosi Tinashe Makuto na bosi Nigel Kwari Kamanura Tinashe Gotora Mai Makoni Muningi wa made kufamba zhuwawu ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndakachibata chimuti kuti dzi ya zvakaoma chokwadi Kanyemba na Bozho panyaya iyoka kuona kwangu murume uyo ndiye ari kubhaiza kuti akatambira mari yacho anotanga apa amai vake kushandisirwa mushonga chete na amai vake Kanyemba ndinonzi Mr. Desire Chigwededza kushandisirwa mwana na amai irapa zvinogona kudaro mukomakebe nokuti kana munhu achiroora ka tinoda kutanga kubva kufoundation yemukomana wepaupenyu wake kuti akwanise kukombisa musikana uyu amukadzi nasi kumuda isokwadi kusvika vawirirana zvokuti ndakuenda kuvabereki vako ndonobhadhara mari kusvika vauya panapa kugara panapa kureva kuti rwave rudo ende amai ava paitika zvinhu zvevanhu tu izvi vange vasipo kusvikira atora kuti amai uyu ndiye wandakada ndiye wandakaperera ndamutora mukadzi wangu agokushandira iwo rudo
zvakazosanduka papi kuti zvaiitira mukadzi wake zvakuenda kunoitirwa mai? Pane kubhaiza kuripo kwekuti anoita zvinhu zvimwe zvaasingafungidziri kuti ari kuzviita, zvokuti kana kagara pasi nevamwe vanhu anogona kutoona chinoti apa ndiri kukanganisa, ndokukanganisa kunoita mushonga unogona kunge uripo. ya zvakaoma. Asi nyaya iripo ndiye kuti vomupingura sei kuti aone kuti zvaari kuita zvichisiri izvo. Iye murume paari kugara nomumwe mudzimai akambotaura here nemudzimai wake kuti ndo zvandakuita? Achitoenda ikoko akataura, anotoudzawo mama, ona zvakuti murume anonzi murume anoita zvanoda, murume ibhoro, anoenda achadzoka hake, andiwo akambokuda anodzoka pano nopamba pake. That's why chitigara pano. Hey, morning ikanyemba na bozho vamwene avo vanoda shamu ine munyu. Nhasi ibirthday rangu ndinonzi Alani kuvimba nemoyo kuti muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati mekutsudzura dziri kuitika matimano esinga ino wamukasiko mwene wazvo chiri mukati bekufamba paka ndapindira mukoma kepato pamberengwa. sekumberengwa chiri kuti tani mukoma KB pane mwanasikana ane vana vanokona kuita vatatu achigara pamba, haana kuroorwa, hapana anoziva baba vake, hapana anoziva baba vevana ava. right? Ndokubva kwauya munhu pamba mushure mekuti mwanakomana baba vepamba apa vane mwanawo vakaita asiri pamba, kana chiti mwana womusango. Pane maimbiro wazvo akaitwa naTindongwazi Adequate Sounds, vanomuti Andande, akaimba nyaya yekuti izvo mwana wemusango murume akaroora mukadzi ane mwana wake, ndobva agara naye, agara nemukadzi uyu, handiri mukadzi ane mwana wake. So murume anga kugara akaendesa mwana nemukadzi uyoyo, akabvunzwa kuti une vana vangani? Zvikanzi ndine vana 2 plus 1 womusango. So murume akazorora mukadzi wanga imbogara naye, ndikubva avinga murume uyu zvikanzi, iwe shamwari, ini ndakaroora mukadzi ane mwana wako, pauri kutaura kuti une vana 2 nomwe musango, mwana wako agere kumba kwangu, saka uri kureva kuti sango racho ndina nditi uri kuti vana 2 nomwe 1 ari musango, mwana wako ari kumba kwangu, saka ini ndiri sango irini. Nyaya ndinoda kutaura panapa ndiye kudai zvadaro mukoma KB murume uyu agara mwana uyu womusango uyu akabva uya kuna baba vake, zvikanzi nai baba, ini ndine problem yandinayo, but problem yandinayo ndeyekuti hapasi kugarika pamba, hapasi kuita sei upenyu hwangu, zvinhu hazvisi kuita sei, hazvisi kufamba. Ende mwanasikana wandiri kutaura uyu, mwana uyu andiri kutaura musikana aenda kuna baba vake, akauya pamba, baba vari kugara vane umwe mukadzi, asi uyu mwana uyu akaitirwa musango. right? Ndobva auya kuti problem inini kwese kwandaenda zvinhu zvangu hazvisi kufamba mushe, handigari nemurume, handiite sei, handiende kubasa. Ndobva ati baba, ini ndiri kunzi nditsvage baba vangu, ndauya kwamuri murigadzise chii chiri kuitika. Baba achibva muti go ahead mwanangu, kana une zvezvo zvekuita, ukandidana kana mari ndokubatsira yekuti uite sei, uite zvakanaka. Baba vachibva vavingwa zvikanzizwa, baba tauya panapa, mwana uyu haasiri ega, mwana uyu ane vana 3. right? Mwana uyu anditi aimbopota here achiuya kwamuri, nokuti imimi pachenyu muri kuzviti pakauya mwana uyu pekupedzisira makazvitora muchita sekunonzi ndike kutanga kumuona pakati pevamwe, pamakapembera muri pakati pevamwe muchinzi mwana wangu auya, muchimuitira kumuitira zvakati nezvakati, ndoyange iri first time yenyu kuona mwana uyu pupura mberi kwevamwe. right? Zvikanzi aiwa changa chiseke kutanga zvechokwadi, vamwe vakatoshamisika kuti saka maimuzere here mwana, zvikanzi ndaimuziva. Zvikanzi kupakauya mwana maita sekunonzi matanga kumuona sei, zvikanzi aiwa kwamuri pamwe chete nemi ndopangakarike kutanga, asi chokwadi vanhu ndopavaiziva kuti mwana kutanga. Zvikanzi taurai zvimwe zvakaitika baba kutanga. Zvikanzi mwana uyu ndogara ndichimuona ende kwakawanda ndichisangana naye, ndaitombompawo zvimwe zvekuti mwanangu gara uchibatsirika nezvakadai. Zvikanzi taurai zvakaita kuti ukama hwenyu nemwana wenyu muchisangana maitei. right? Zvikanzi amuzivi here kuti vana ava vana vani vane mwana wenyu, hamuzivi here vakosha wenyu. Zvikanzi ndinogona kuziva kuti mwana uyu zuva rakati akaita zvakati zvinoita kuti aite pamuviri, asi ndinogona kusaziva kuti mwana ndewani. hey. Zvikanzi sunungukai kuudza vanhu ava nemwana wenyu, matauriro amuchaita izvezvi muchasunungura mwana uyu. Mwana uyu achibva panapa hafaniri kuita nguva asati aroorwa, nokuti kwemashoko amuchataura veukama vachinzwa, veukama vanga vakaungana. Zvikanzi taura. Mwana ndokutaka kuchema, mwana ndokutaka kuchema. Baba vakapupura vakati izvo baba ava vane mushonga wavainawo, chavainacho mukoma KB ndo zvinorwadza, havana chinhu. Kana kupfeka chaiko chaiko havana zvinoratidza kuti kupfeka, kunyange dzemubhero dzavekwedzi
avana munhu ari kutambura vane mushonga waungana mukomakepe kuti vanotora mwana wavo voenda kana kuti zvakafanana nekuti kutaundi vachibva kumusha vasvika ikoko pane vanhu vanorwara nenjere vanogona kuwanika vava ameno zvavanoita kungowirira nemunhu iye ndiye munhu wavaitora wovharira kana mwana mumba vaitosvika zvekutoti kana mari yavanenge vanayo votonobhuka kana imba yokunotora munhu anorwara nenjere wovharira mumba nemwana wavo kusangana kwemwana wavo nemunhu anorwara nenjere ndio paishanda mushonga wavo asi iwo manje pavaivharira munhu mumba vairarawo mumba imomo vachitoona zviri kuita mwana wavo nemunhu anorwara njere vakamuita zvinokwana vakaita mwana wega nokwana 3 times ende mwana wega 3 times kese akabata pamuviri ane vana 3 zvavari kuti hongu ndozviziva kuti mwana wangu zvaakaita zvinogona kuti aite mimba kana kuita mwana ndinozviziva asi ndisingazozivi kuti mwana ndiwani chikonzero vanhu vanorwara nenjere vavaitora havavazivi vaingovatora chete kuti vaite zvinhu izvi ende paitika zvinhu zvivairara muimba iyoyo vana varimo zvikanzi ndo zvandoziva zvikanzi popura yemuchiudzama ndokubva vaudza hama mwana mukoma KB zvandiri kutaura izvi zvakaita kuti mwana atore mushonga wamakunzi vachibva amwa asi rombo rakanaka mhuri yeZimbabwe mwana uyu akakasira kuonekwa izvi akataka kurusa akapiwa mvura akapinda muhospital izvezvi mupenyu haana kufa but anga achiti beta ndife zvangu nokuti kana vari baba vakabereka inini vaindiita izvozvo vaida kuti ndiite sei neimwe nzira akazoudza vanhu mubatsiri achiti iye neimwe nzira wangu maiona sevapengo kana kuti vanorwara nenjere ivo baba pachavo vaichiita bonde uyu nemwana uyu zvakare nenzira yekushandisa munhu anorwara nepfungwa hei maizviitirei nezvavainazvo hapana chinhu kwaichiremera kuti kana ndichifamba ndichisvikawo pane vanhu ndinogona kungorema munorema munei havana kana chinhu kana huku chaiyo havana mwanasikana paaitorwa nababa vachienda kwavaienda aizviziva ndo zviri kuitika ari kuti musi wandakandiri apa ndo panda kutorangarira kuti baba mhani ndaisangana nawo but mupfungwa dzangu zvaisauya but zvakabva zvabuda ipapo baba ndaigara ndichivaona but handizivi kuti chaitika mandiri chii hei ya zvakaoma ndechekupi islowere ya Zimbabwe asi chiinayi ndinonzi Justice Bvunza Wabaya kuNotoni kwazi sai believe Bvunza Wabaya baba namai Bvunza Wabaya kuti baba ava vari kuti kudini kuhama dzavo mushure mekunge nyaya yabuda pachena vakangopopora kuhama dzavo ende variko vari pakati mumwe kusanganisira mumwe anotova mukuru wemwe chechi akashevedzera kuti uya tigare pasi nekuti asinge munhu ari kuparidzirana kuti zvakawanda zvakaitika achitotonodza vanhu achitoti mukati medu imama izvi zvataona nhasi ndezvimwe zvataziva nhasi asi izvezvi titori nemasikiresi atinawo ekuti munhu pane mumwe ari kutoti mwana wangu ari kurwara mumba ndinenge ari kumukonzera zvakati zvandikashekwa baba vangu zvakaitika nanhenge hazvisati zvabuda but vakawanda tinozvizivamo but nanhasi tiri kungorarama ngatingoita mweyo kuregererana kana zvabuda tingokumbirana regere kuti sori pane zvakaitika toziva kuti mangwana hazviitike kuti tisangokurudzira kuti tirambe tichinetsana but kwai yangu mari dzekuti sezvo ari mufundisi kana kuti pasi kuchechi kwake vazorodze pfungwa dzekuti tikada kuzvisumudza vanhu vanourayana ndizvozvo baba ava vane mudzimai pane mashoko ere akataura nemudzimai ana zvakataura akangoshidzira kuti inini handitauri kana kupindira nyaya dzemurudzi rwevanhu ini ndiri muruo rwavo ende handitozivi dzimwe dzenguva pamwe pane zvandiri kushandiswawo ndichiitwa ndinonzi mai Mugovha ndiri kuNotoni chekusulovera muroora uyu ari pabarika navamwene bhozi zvavari kuitiswa kandi ndozvinoitwa vanhu vari pabarika ndo vanofanira kunetsana kuti mai guru makapiwa zvakati nezuro nhasi ndini ndiri kupiwa ko iye mukadzi uyu achazorongawo zuva ripe semunhu ari mumba nemurume wake acharonga rini icho chekusulobera kanyemba chandipedza simba uye ngavaendeswe kwaSabhuku kana kwaMambo ndinonzi Nigeria paDZ ameno 0713-938 futambira zviri kunzi pane tsaona yaitika pagedhe repazororo apo tichibvaka kuchitungwiza kana tichienda kuchitungwiza zviri kunzi ndofunga mutyairi webhazi uyu atadza kunegotiata kona bhazi richibvaka raita sei richibva radonha ipapo ndofunga kuti maambulenzi atomhanya kuti anobatsiridza ka vanhu vakuvara pamwe chete kana mapurisa vatomhanya kuti vanoita sei vanobatsiridza ka patsaona ipapo kuitira dzimwe motikari dzikwaniseka kufamba zvakanaka chikumbiro ngatifambei zvakanaka tarisai mono kunaya kuri kuita mvura uko pane mapotholes anogona kunge avhurika migwagwa yedu dzimwe nguva unenge usinganzwisisi kana kuti unenge usingazive kuti mugwagwa wacho wakamira sei zvakangonaka kuti tifambe mbichana kutamanga ndiko rini kufika abare wangu papaisa peo nthawe ziri kudiyana papaidzai tenzwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimba ose nyika ino tinozviziva muri yeZimbabwe kuti munenge makachibata chimutika munenge muri kuenda nacho
nacho munenge muri kumhanya nacho chikonzero charemera dzinza charemera nyika nokuti chiri kupfapfaidza wamukaseko ndoda kutaura ka nyaya ndoda kutaura ka yakaitika kunonzi iko kuEsgodini kwakaitika nyaya yekuti izvo vana vari mukati merimwe village raSabhuku ari kuti izvo tine vana vakura vakaroora bhati vachigara mudzimba dzevabereki vanofanira kuti vagopiwa pavo. Wai tichidaro kana munhu aroora anofanira kunge aine munda akapiwa munda wabhadhara mutero nekwaSabhuku zvaakurema chikonzero mhuri yake yakuwanda. Daniel Roshiviri Bindifo wakatiwemba kibereki asha hanzi najati sando kuna papa Isabel jati zviri seko jatiwero aiwa nogara kachibata nomuziva jatiwero ngangoti kwarisa kuti mhoreserawo chimhama chanoshanda nacho mukoma KB. Zvadaro pakaitwa meeting yekwaSabhuku yekuti kana vanhu vakaungana vaite sei vazivisane kuti vari kupiwa masenzi ndevapi, uyezve kunyange mune vana 5 6 7 munotaka kunzi ava vambopiwa ava vachitsvagirwa ava vachipiwa ava vachitsvagirwa. Zvadaro mukoma KB pakaita umwe mwana akaenda kunopiwa muyadhi akatsemurirwa pekugara muyadhi yeumwe baba sokuti Kanyemba ane mwana Patrick aroora ane mukadzi asi asatapiwa state ndokuita Washi waBhosho akaroorawo kumba kwangu ndiri kugara naye. Washi mwana wangu inini ndokunotsemurirwa stendi yekunogara muyadhi maKanyemba apa Kanyemba na Patrick asataona asi makunopinzwa mwana waBhosho saka na Kanyemba kondeipiwa yamuri kutamba iyi kokana zvanetseka munongondipa ini ndiri mwana wangu kare ndongogara hangu nemwana wangu nokuti pamuri kupa munhu apa pagara pari pangu inini kana zvanyaya kunetsesesa ndogara inini nemwana wangu kwete kuti tsemurira uchipa mumwe munhu anobva samwe hazviite. Zvikanzi ari kutonga ndini ndiSabhuku zvandataura ndo zvinoitwa. Makomiti majuri yangu anotonga nawo kubva apa kusvika apa hapachisiri paBhosho paKanyemba papa Washi mwana wakaBhosho ndikanzina baba vaive but mamwe matongero amunoita hana kunaka. So zvandakuita inini ndezvekuti ndaguma kutombira panapa matini handichapindi here kubva apa kusvika apa munzvimbo yangu iyi plus hona inini ndanga ndakatogadzira pesa apa mukatarisa mukati menzvimbo iyi mutori nemichero yangu kureva kuti ndemangu. Zvikanzi ndatonga kubva nhasi kana manzwira natsitsi wadapa uyu anogona kutokuudzai kuti michero yanga yaripo ndokudyarira imwe michero ikoko. Zvikanzi no problem. Mukomana achibvagara ndokubva atotanga kuvaka. So akatanga kuvaka kitchen ndobva yapera. Izvezvi ari kuvaka bedroom but zvidhina zvake zvisina kupiswa zviya zvokukasira kuvaka zviya akuturika denga but akutogara muimba kitchen yayi but akutotungira denga rebedroom. Ndobva baba mudzimai wababa nekutorerwa imba mudzimai waKanyemba mai Patrick ndokuenda pamba pai. Zvikanzi tisvikewo zvikanzi svikai paine mukadzi. Zvikanzi ndiri kubvunza baba varipo here. Zvikanzi baba havapo. Zvikanzi ndine kwendanga ndichimhanyira but handingaendi regai ndivamirire. Vanga vakatakura saga chairo saga 50 kg yayi but 50 kg yaredza kuti mune zvinhu mukati yakafuta hongu but matakurira avari kuita ndinoridza kuti zviri mukati hazvisi kurema mani zvakareruka. Zvikanzi dondipaiwo mvura yekumwa ndobva vapa mvura but pavakapa mvura iyi haina kumwiwa. Mvura iyi vaidire pamusoro pesaga so vachiita senge vari kudira muruoko vosasasasa pamusoro pesaga vodira muruoko vachisasasa saga. Zvikanzi mune zviko. Zvikanzi mune vana vangu ndo madairiro avaita. Zvikanzi vasvika mumwe murume. Zvikanzi itai kuti baba ndengi mukavaona kwavati vaendako muvaudze kuti kumba kune vanhu vari kuvada ngavauye. Ndakavamirira baba vamanya vapera amai kumagunde kumhanya uko vakaenda kakupi svika pamba. Zvikanzi varipo. So iye anoti iye takatanga kurwa nehana kuti nemataurisano atakaita tasatambotsikirana pamba ndike kutanga chii chiri kuitika. Ndobva ndasvika ndikati ko inini ndikasvika kusvika pamba ndirini baba mudzimai wangu ari munhu hapana zvekuzviita kana pane zviriko ndatongomirira mhenduro asi ndinoenda kwaSabhuku ndanetswa chikonzero Sabhuku ndiyakandipa. Ndobva asvika baba. Zvikanzi mwanangu inini handisi kuti une mhosva ndakagara panapa kubva kare
kusvika bva ndine yadhi iyi ndakaberekera vamwe vana pano kusvika nhasi iwewe wakatoberekwa ndichigara pano mimba yamai vako ndakatoiona uchitekurwayo asi nhasi ndiuri kuzokutemurirwa munda wangu kuti wakugara pano kwauri haisi mhosva wakapiwa but ndoda kuti unovaudza kuti hakuchagariki asabhuku chanomudza kuti pamakandipa pacheresei apachagarika asiwe ndio uchaziva kuti sei pasingagariki nguva yaitaura mai ava vakabva vatizo vaizama kusunungura saga ranga rakunetsa kusunungura tambo zvikanzi mwanangu do ndipo banga ndicheke banga akapiwa ipapo vasingazive ndokubva vacheka mukoma kibi vacheka ka ndokubata saga kuti saga vakatsika pasi ndobva vabata kumusoro anditi saga rine muromo raundi saga mukaregera rinorara pasi richivhara vakabva vatsika pazasi asi vatsikira vakaita vakabvisa tenesi vanga vakapfeka ndokutsika negumbo chairo pasaga ndokubata pamuromo ndokuvhura saga ndokubuda masoswe mukoma kebi masoswe maibuda mashingishingi kuti dzimwe dzinenge mamasi zvichibuda imomo nguva diki mukoma kebi yadhi yese yange yazara masoswe hapana kana vana vake nemudzimai vake vaikuti pavakamira chero yokwe vachirumwa nemasoswe vanhu vakabva kunze mukoma kebi vachichiti kwanziso uyamono zviri kuitika pambapa vaisarumwa masoswe airuma vagarivepo chete nevana vake kusvikira vabuda vaenda kumba kwasabhuku akashevedzera kuti zvamakuda kuita manjika ndokudzingai muno ndimi makonzesa nekuti ndimi muri kunzi matouya nesaga mukasvika ikoko mukavhura muri kuzviitirei mukoma kebi nyaya ndiri kutaura nekumba kwasabhuku nemukomana uyu vese hapana kugara kumba kwake kokumba kwasabhuku chichiri kuita ariko zvakare masoswe kumba kwasabhuku masoswe aveko zvakare izvozvi kumba kwasabhuku ari kwemasoswe akuzukugarika amai vachibva vanzi izvo ndati inini handina munhu ndoda kuti handisi kuramba kuti ndine zvandaita ndindaenda asi ndoda kunditonga ngao yekumba kwangu tigare pasi hamungaise munhu payadhi pangu mani ini ndine mwana asati awana pekugara motora mwana umwe munhu wabhosho ozogara pamba pano zvinobatsira chii ndakushira kuti mundibhadhara nenguva yangu yese yamakavaka munhu itsvina yamakaisa muyadhi mangu zvidhina zvisina kupiswa tarirai dzimba dzangu bvisai zvinhu zvenyu soke kupedzisira vakasati vabvisa zvinhu nokuti kutobvisa kwacho mukoma kebi hazvisi kubvisika bhosi kungopinda muyadhi chete masoswe sabhuku kwake mukadzi wasabhuku manje akushedzera kuti munoona zvimwe zvinhu zvamunoita makakonzeresa maizviitirei zvamaita izvi vagere kunze kweyadhi izvezvi so takamira kunze kuti muyadhi vachapinda rini uye zvisabhuku akakwanisa ri kugara pasi nevanhu aurika nokuti pakupedzisireko zvinozvo angasati akumbira regereka kuti sei hanga vari vanhu vaingomhanya vari kunze takamira kunze kuti sabhuku zvichapera sei murume zvichapera sei asi mai ava havazi kuramba vati muyadhi mangu hamugare munhu ende hamusi kugara munhu zvechokwadi vakabuda sabhuku kumba akusi kugarika paakataura kuti zvamakuda kuita zvindauzi kudzingai munomo asina kuita nguva harina kuvira kwasabhuku zvazvatanga nepamba pake futi hashagara simudza mbada tirove pakadzikadzika andiriya iwe vakumbira handiriya maikaniwa iwewe andiriya iwe vakumbira handiriya maikaniwa wona kandinya ndiriya iwe oh, it is for it to it pin for. Piorota, pio. Oh, my just by in the pizza the pro. Ah, fana to the package of the driver. Waka to back in the cash. Waka to back in the cash. Simply to horribite. Jumenta waka to back in the cash. Simply to horribite. Simply to horribite. Waka to simply to horribite. Then you know oh, Rickety Bo. Matis Lovella. It's good in. Hey. Saka masose izo zimukasvika payadhi aoneke bati vakangodzoka chete iwa vakapiwa yadhi atanga masose ende anouya ipapo pavari chete imi michero makamira kuvanhu
Amutoona munongomaona pamuri chete kwete kuti azara yadika akazara yadi pekutanga pakavhurirwa asi iko zvinozve pakamubuda vanhu vachida kudzimba dzavo kwa vachitiza pamba paka paanongopinda muyadi pawakamira ipapo nemasoja hondo yatanga saka amai pawakauya vakatsiga vakadengezera saga manga mune masose mukati mvura yavanga vachimwaya pasaga ndofunga vaisimbisamo kuti pana pangazvishande bhozi vakakumbira mvura yaisaswa pasaga ndofunga vaisimbisa kuti pano panda kukusiyai madya chikafu chepano maveve pano saka muri kuti mwana akapiwa pamba apo kuti nzvimbo ina sabhuku nemudzimai wake nevana vakatotiza masose akatoona sabhuku ende pakatozobuda imwe nyaya mukoma kebi yakutoda futi mapurisa pakati mwana komana aitoshevedzera kuti akazopeshedzera kuti sabhuku nokumirawo mari yangu ndipewo mari yangu apa pagarika saka mwana uyu akatengeserwa pamba pemwe munhu ya pakaipa 23 minutes to 12 Zimbabwe munoti kudiniko icho chepa exgodini angachikomenda panyaya dzataura baba Isabel ndichazokudzai kuti vati kudini asi nditendereka timbopinda muchitoro nevasawira vedu amudhara anonzi Salisbury Douglas Sakonda yes afona zvikanzi murora uyo ngazive kuti murume wake pamwe chete kana vamwene vari vamwe chete vari kuzivana madhiri avo asi iye murora akambofambawo here kuti anzwe kuti chii chiri kuitika kuti murume wake haasi kushandisirwa mushonga naamai here asati atora position kuti asati atora zvaanofanira kuti aite ngambofambawo even nehama dzake vanzwe kuti pane zviri kuitika here kana azotora kaposition yokuti ndakuda kakuenda anongosiya otaura mashoko ekuti vamwene ndakuenda kana kuti murume wangu ndakuenda ndakusiya nemudzimai wako uyu anowa amai vako nokuti anenge akuziva zviri kuitika chokuti vanhu varigi kufamba pakadai mukoma kebi asi kuti zvimwe inenge iri secret yavo ukaona vakutopotera kudaiwo vane zvavari kuona kuti vambonzisa kuhama kuti hama neshamwari munoti kudii ndofunga ari kutenzwa muroora ichokwadi munogona kutangira papa muroora muchiendawo kumberi kuti makambofamba here ko pamakafamba makasangana nei ndizvozvo makanzi kudii right ichokwadi muroora nhamba dzababa Isabel unodziziva kana pane pamakambofamba pane zvamakambonzwa please vabatei so that muri yeZimbabwe inokwanisa kukwanisa kubetsera nyaya iyi vachiziva kuti iri kubva papi iri kuperera papi nokuti ndikambotsvaga kuti kana kuri kuti ivo vanotora mwana yokumuita murume kuvakamutendera sei kuita umwe mukadzi waari kugara naye ichokwadi anditi murume uyu autogara nemwe mukadzi ane mumwe mudzimai right kana kuri kuti ishanje dzokuti vapabarika uyu vari kumuitira shanje muroora kuti ari kutora murume wangu kuvakamutendera sei kunogara futi umwe neumwe mukadzi saka wai vachigamuchira zvinhu zvinofanira kugamuchirwa nemuridzi wemurume ivo vari amwene zvikanzi sabhuku uyo akagonekwa sabhuku ngaaende kunokumbira ruregerero kuvaridzi venzvimbo yavakatengesa yes baba Pati musati maenda kure nemasabhuku izvezvi ndine nyaya ndiri kukumbira vagari vemunzvimbo yekwamutare kwashe mutasa kune nyaya yemuroora ari kutsvaga seti aonekwa izvezvi murume nevakadzi vatatu murume asipo mukadzi kwakupinda chikomba mumba wanike ndisabhuku sabhuku vachibva aonekwa kuti ndisabhuku murume ndikubva abatwa ndikubva abvunzwa achibva atotera zvikanzi chokwadi chikomba changu ndisabhuku anditika aziviwa muroora ndikupupura kuna vatete kuti chokwadi nasabhuku vanotouya muno mumba ndo matinotandarira mumba muno mumba memurume wangu vatete vachibvaudzwa zvese ndobva vasheedza murume muridzi womukadzi chiuya shamari nyaya chinaye panapa ndiye yakadai so mukadzi achibva murume achibva ngoti mukadzi kana mapedza basa renyu tigare pasi timbotaura nyaya ishi kuti yakamira sei murume pakamutaura nyaya iyoyo mukadzi ndobva ngodhisapia zvese nevana vake izvo zvakuti kwanisa 1 week mukadzi asi kuonekwa nevana vake vakarowa pasi asi akange atobvuma kwenda kuna tete kuti ichokwadi chikomba ndichangu bari chikomba ndisabhuku avasati vataura nesabhuku apa vakamutaura nemukadzi chete asi mukadzi asi kuonekwa kuti akaenda kupi vabhizi kutsvaga mukadzi masabhuku ndiwe kamutungamiri wenharaunda saka totorera advantage hanzi naSalisbury tiri kukumbira kamundiudzirawo kamasupporters eLiverpool ese kuti timu iya isingagoni inonzi Arsenal makazoiona zvainoita ka inopfapfaidza inorova
Kanyemba na Bhozho icho chemasvosve chinondiremera hanzi chinoremera dzinza ndokuti masabhuku adzidze kusaita udyire neuori. Ndinonzi Godi paGranite side apo itap form timu nzvimbo rese akachibata chimuti hanzi ndokuti masabhuku adzidze baba Isabel. Anofanira kuti varemerwe. Hey, tarisai muno zviri kuita WhatsApp platform iri kuita kurembera baba. Godini yatora mukono. Yatora. Endi ndiri kuona vazhinji vari kushedzera kuti tiri kukumbirawo masvosve. Wani kwada kudzorera mari kuda kupinda marevenge. Varikuda kudzorera. Tiri kukumbirawo masvosve. Godini woye KB zvinoda kuitwa vanhu vajaira zvekuda kudya zvavapfumire kureba vanongoda kuvingwa ne50 kg yemasvosve mamwe ane mapapiro oruma futi sabhuku futi vadzidze kuti kana uri headman hazvirevi kuti chishandisawo kademo kuvanhu vaunotungamira mutsama kenosa amake tunga Nobert Chabete tinashe Gotora Rufaro Kamanura Romeo Vambe Privilege Gideon pamwe cheteka na Gilbert Bwatikwati Rebecca Fosa Esaka Nengoni Abyo Muronya Abyo Mandimanzi Mandombo Mai Raymond Zulu ne team Signora Taz pa showground ni nchemerwa Peter Zulu papa Isabel hanzi mukwasha usache ndimhofa right ndimhofa mhofa rule basosha mukwasha usache ndimhofa kwayakazoenda baba patinyaiya ndazoipeseka nasi mukwasha murume akatozosvika akatombotakura mukadzi uyo kusvika pakutodonha naye pasi mukwasha mukadzi akatodonha kuitsemuka mhanza baba tichaenda naye kumberi tinodzitevera kusvika dzapera dzese. Muri kuti vari kunzi mhofu ava mhofu vakambosimudza mudzimai asati ashaika muhospital ka vakazobuda muhospital azoshaikira kumba mukwasha mhofu vakazozotakura mukadzi vakatodonha naye pasi vakamutakura kubisa pachifudza apa. Mukadzi ari mupenyu here kuti ari mupenyu vari pai vachifamba naye vachida kunopinda mumba naye akatakura ndenga kuita zvese achibva dona naye mukadzi kusvika atotsemuka pamusoro pemhanza ikatosvika pakutopinda mapurisa. Mudzimai akasimudzwa namhofu vabuda muhospital vabuda muhospital mudzimai akazofira kumba akazotakura futi namhofu wewe. Saka mhofu ing'anga here kana kuti mukwasha? Mhofu munhuwo zvake asi murume angakuziva kuti chikomba chemukadzi wangu because akati ava ndimai D baba D vacho ndini. Vanatsano vanga varipo mhofu vachisimudza mudzimai vanga varipo aine ndiwo vaitosimbisa and iye muridzi wemudzimai anga aripo achitozono zvichiti simba rebva kuna natezvara kanoti kudi. Saka iko kudonha kwakaita mushakabva kusiri kwakakonzera rufu rwake akatozodzorera muhospital zvakare uchinzi munhu akabva pana pakanaka uyu chii chakakonzera kuti akuware pamusoro apa chakupai mhuri yeZimbabwe ndinacho chiriko mangwana tingadzisanganise chiriko. Kanyemba na Bhozho icho cheslovera chinoda ndimi right hanzi chinoda inini Mr. Bhoera panashe muzerengwa ndiri kubhoera pamuti usina zita paumambi ndimuchiroka timu rakabata chimuti paumambi apo rinoti Peniekasi muzerengwa Makaya Prince Muzere yatora mukombe Godini yatora mukombe vanhu vari kutsvaga masvosve papa. Ndiri kubatwa panapa naanonzi Sandra Chipo siyambwanda right kwanzi iso masvosve anowanikwa sei? Yes KB wemasvosve kumberi vanhu tinonetsa lavhu matsikira ndiri kuno kwaRusape kwanzi na Cherenzi Bobo kona 50 kg yazara masvosve masoja mauto ground force akomana Kanyemba na Bhozho icho chihombe ndakachibata hanzi icho chihombe ndakachibata ndiri pa Heathcliff ndinonzi Bai Maushe Nare okay Bai Nare Maushe tinotenda zviri kufambeni papa Isabel vanhu vari kutsvaga namba dzemasvosve. Yes. Tutanga tambonzwa. All right. No problem. Vanhu vanokuwara. Right. Chemasvosve dai chauya kuno kuHarare maland barons angapere ndinonzi bata piwa pa Sonridge kudemo hanzi maland barons vari kutengesera vanhu nzvimbo isingakodzeri right yaye maland barons mukoma keipika inoda kuti iongorore zvokwadi nokuti panoda utungamiri nokuti pamaland barons havasi kungotorera vanhu chete pari kushandiswa imwe nzira yekuvhundutsira vanhu mukoma KP vanhu vari kuvhundutsirwa zvimwe zvokuti vanoramba kuti vari munyika mavo havasi kutorirwa nzvimbo asati vavhundutsirwa
vari kuuya kuzotorerwa nzvimbo yavakapiwa vakabvisa mari inobva yatorwa wabva wavhundutsirwa zvakare kunzi anytime unobva panapo usingazivi kuti uri kuenda kupi. Vari kuvhundutsirwa aya vanhu vari kuvhundutsirwa mukomake maland barons ari kuvhundutsira vanhu ende vanhu vachitorerwa mari dzavo. Pane hofisi iriko kuhofisi kwemutungamiri wenyika President Idi Mnangagwa. Tichavabata tovakumbira kuti vauye tizotaura navo kubudikidza nenyaya idzi dzemaland barons. Ichokwadi anditika tinzwe kuti vanoti kudini nezvazvo. Ava ngavapindire chokwadi ngavapindire mukomake panapa kwanzi naIsrael Tembo panegawa ndiri kudawo shosho hatisi akawanda one shosho. Tinotenda vanenge vachida kukubatai vachida kanhamba dzevabatsiri kunyanya kumasvosvo neekugwanda uyo wegoridhe munobatika sei? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota musabhipa sa Rebecca Foster Rikiti Vo.